What's up? Wilson here with Dialect Dialogue, where our mission is to research and promote language learning solutions with a focus on African Bantu languages. And today we're here in Justin, Texas, the home of cowboy boots. So what we're going to do, unlike the normal promotion of African Bantu languages for the sake of ultimately experience in African Bantu culture, we'd like to do a reverse, where somebody who is somewhat new to Texas gets to experience Texan culture. And what that usually is identified as is a Western culture or Western attire. And the first thing being a good pair of cowboy boots, much like what I have. And we have here a student who's in Texas, been in Texas, about to finish his first program, civil engineering at Texas Tech, West Texas, the home of the Red Raiders. How do Red Raiders do something like this? So we have Atipa. I think it's started now in the tauro nerurimi rwamai kuti timbatsiri atenge bhutsu dzevakomana vemombe cowboy. I think those noreva kuti cowboy mukomana wemombe saka chikomana wakambopfudza mombe ndozvakaona manje kupfudza mombe usati bhaise mana vanhu vecivil engineering unogona zvesvomu asi zvemombe hamugoni asi nhasi tichakubatsira kuti sikupasa kuti bhutsu dzekuti paunosvikawo pane vamwe West Texas unoita confidence and ufamba uri comfortable. Cowboy boots on anofunga asi comfortable kana wapfeka haunda mufamba nyore saka ane tinoona Dialect Dialogue is here for you to experience culture and you start here, young man. I didn't know semaonera munoita uzarowa nechando pane kana zvisiramu saka Dialect Dialogue chakubatsira kutenga but totsvaga wakachipa tomaisa kana mapani wakambouya muno mukakutarisa bhutsu ndakamboya pane dzaunofarira yeah. Ma'am, where can we find a good pair of cowboy boots for our student at Texas Tech? For Texas Tech? Yeah. What size? Size 9. Is that what you're wearing in tennis shoes? Yeah. Okay, so you're probably like an 8.5 in boots. So what you're saying is whatever your shoe size is, you probably go down half a size. That's not foolproof though. Like Okay. it won't always work, but Okay. that's what we recommend. Generally, okay, okay. Saka iwo mfana unotesa, so I'm helping him have a shopping experience while he's learning English. Okay. Yeah, that's what role we're doing. So the role unotsvaga boots size dzinenge dzakadzikira half size panumber yaunopfeka boots. So kana yako iri 9 unotsvaga 8.5. Saka ndikudzika Unodzika half. Normally hanzi ndizvo unowanzokuita asi maybe zvinogona kusiyana. Okay. Saka maybe, so you think we just go down that way? Is there a style? I mean, for winter it's usually like dark colors, and then summer it's lighter colors. Is that how it works? Kind of. It's a preference. Preference. It just, yeah. I Style. don't have any light colored boots. Okay, you don't. No, I don't. I just wear my darker ones. Okay. We have a pair over here. It's like a dark brown and a red. Dark brown, red Raider style. So I promised him that if he makes me buy expensive boots, he's not gonna be a problem. So let's see what these look like. dzakanaka manje Zakanaka wadzifarira idzi. Yeah, But hadzisi kudhura. Muratoni papodoni. Oh, they're on. How much is gonna set me back, man? Because he's about to graduate in December, so we're not. Is it May or December? Who graduated? December. Not December. They're 220. 220. No, 220 don't mean a graduation. yeah but mira mbotraya Go try. Let's try them on. I think the color. At least now, those are what the panels of people that score together. You talk about the Red Raiders, you know, and those future boots. That looks hella good. ikunyaso No, it's not joking. I'm not December when you graduate. For now, I'm gonna take you to the sale wall so we can get a different pair of boots. Yeah. Those look good. Good recommend. What's your name? Jenna? Jenna. Okay. So Miss Jenna will have to come back with these when he graduates. For now, we're gonna do a starter pair of boots. Okay. He's afraid when he comes back they may not be here. Is this a style that's like It's in production. in production? Saka hanzi dziri kugadzirwa. Saka dzinenge dziripo paunodzoka next time. unokwanisa kungonyora zita Aiwa, unaona dziripo next time they'll be here. But when you come for the summer, you can come back and look.
Panizan kaona kuona. Bukono. Okay, he's saying he found another pair that's in the corner, so we can walk over there. Okay. Thanks, Jen. Of course. Saka anova zvakabhadhara muno. Yeah. Saka uri kuona mufana kana wazograduata tinenge wabusa kulevel idzi dzandakapfeka idzi iswed manje mfana dzinokwana pese paformal kana pacasual senga ndakapfeka zedialect dialogue munoti swag. Yes, uri kuona kaline kered aka kana pakazoguma kari kuno nekuunderwear kariko kered ndo bo jeans fana kana wagraduata chiti chakuitirawo kastara kanenge nazogara bo kered readers, but for now hande tinoona ichi yako yauri kuda yacho yawakamboona because takanasa kuti dialect dialogue toda kuita kuti vanhu vabatsirikane nekuita sei nekunakirwa nemagariro evanhu wavanenge wasangana nawo. Fani kuti iwo kana wazosanganawo nemudzimai wako pamwe anenge ari wekumexico pamwe ndewe muno umwe eva pamwe ndewe kumusha but akanganwa chii magariro edu. Saka tikakudzidzisai mutauro wedu unomhaziwa kuti chii kune zvimwe zvinhu zvamunenge makanganwa fanike kuti mapudzi uchizwa wedi noti mapudzi unoziva mapudzi but kana vanhu venyu mukavakudza vasingatauri mutauro wedu havatombozwa kuti kune word inonzi mapudzi. Saka pakurima paiva vanotokangana kuti kune mapudzi. Saka ndosikaita kuti vanhu vazive mutauriro wedu. Saka but hatiite zveshona chete tinoita zvese shona ndebele neswahili tinongoraita zvinonzi bantu african kuti vanhu vedu pavanoenda kunyika mukanza kuya kuti havakanganwi magariro edu because kune zvakawanda zvatinoziva isusu sevanhu vatema zvakakosha zvekuti waya munoti maphilosophers haatongozvizivi because kune imwe philosophy yedu isusu sevanhu vatema inonzi chihambire. Chihambire unochiziva? Chihambire imission. Iva wakaya kuchikoro chihambire chako imission unoita se woenda kuchikoro wopedza fanike zvawakutezi manje unenge waita chi uri kudzidza chii zviya Kuita civil engineering. Civil engineering ndio unoreva zvine zvechiiwa civil engineering Hande kugadzira maroad maspaghetti road anonzi maspaghetti road ayo kuti tinyazoenda tichipinda anogadzirisa. Saka panapa bhutsu dzavakaona ndedzipi manje tinase kuona kuti tobata dzipi pane dzandikaona usavare dzinodhura mvana. Aiwa usasvike mudhara dialect dialogue takatengesa mabhuku mashoma saka inokwana itoni. No, this one is good mwana unenge une good taste here because abanenge chitongotenga dzekuti 10 years ka 10 years ndinazo waizi acha dzakanakira chiganda racho rinogara but unoda kupota uchichinja hiri ayaita manje. Aiwa Kuti kana waenda pa-internship pa-engineering firm unopuwa promotion very fast. Anzomufana ndokutoti shamwari dzangu mavheta paanondedza kumabhiza unogona kuchaira bhizi anogona wafitira kutiza but iri ukatsika kana ndowe kana inodzika svika kuno kuti ndo zvayakanakira unozongopukuta ako but inenge iri bo ma1 but wasipaka mbani but waya wari kumusha chii maipota muchiziva kuti chii zvipfuyo zvenyu musangogumire kumabroira vanhu vekuzimbabwe mabroira nembudzi wamwe vari kuita chii makarwe mukaita makarwe singe timu ri kunana kariba kunana victoria falls itaiwo makarwe iri bhutsu kudaidzira 730 makarwe enyaya mumatengesa garwewo chi rovaita mabhutsu kana kutogadzira ikoko vanhu vekubhata gadzirai mabhutsu ari kutenga kana aya vamwe vanoti todaizi zvipfuyo zvinenge huku chiitai upgrade musvike chii kumaostrich unoziva ostrich inonzi chii kune shona tongoti kana pane anoziva kuti ostrich inonzi ine shona tibatei tokupai gift card repaamazon tovapa mari paamazon $25 anotanga kuti ostrich inonzi chiine shona $25 but mongoona kuti zvipfuyo zvenyu itaiwo inonzi diversify itaiwo makarwe nemaostrich nyoka wai vanotya nyoka mene inonzi snake undergrass wane shato hunzai shato dziite mabhutsu uite mari but anyway no saka yanga tikatitsvaga vanotibatsira muno unoti zvinofamba sei ndokudzoka manje timbofamba unodzaka manimboona dzegari dzakamira sei Pinda.
guys go on. Oh. But the black food, what change? Zimba Mari. Yeah. I was I'm one to the Bhutsu on my body. This one, ma'am. You need this one? Yes. Van around it sort of. Hey, graduation. But it's right done. yeah, you bomb. This is good. I know we are paying that place for perform on a inform. Yeah. But you will meet out of size good. Don't go graduate. I was But no bogens. Bijam needs to farm. Chibi some fun. I don't know Jera was going to do also write a mar, also write a marry engineering. Can I marry engineering? No, to matter she in a dialect dialogue. But the price was she would think it out of 50-50 pound. What to God, what to God. I was Later born. Yeah. But in a dialect dialogue wrong. Yeah. But what promoter she business reform she did. Yeah. Kumusha all that fuya nani guys. Fuya my brother. Ita mari. Ita mabasa no ita mari. Ah, but apaka hivi maji. Ani Kared. Akawanda akasiyana mabutsa. But ayegara kuma1 but ndoichikira because gandracha ngesina kusimba. Kwaita usengesi tinembo kwembweka kujambela unobva yamara chocha. Chomari kashi. Chibhutsu chacho unobana imbwa manje kuti imbwa yabvarira bogens ndoudzari kuti imari aiwa mbwana tanga kugraduate tanga kugraduate but iri nani price ati but ndanzwa kuti ndinodiwa manje kana vachipinda muboardroom mbana vaunzi yamuite report on a project kati paita tender iri kunatsa kubvisa inoda wani mukadzi kuti anokubatsira kuti ase kubvisa unokwara musana kana uchiri bachura mani nda wanatsa kugara wacheya dedi chacha ubati maboy vaundibatsire kubvisa bvutsu ndozvinoitwa mani but no unenge waita good choice mani Tony this one hanzi chi Tony Lama a good brand unogona kupika aimakise kana wasvika pamabhebi Tony Lama a good brand but don't know the moms are madam wagona wakangana asa iko butsa haufana kutunga ichwaga tubuda nisida iri kuya hanzi iri kuya hausachi kempani iri kuya saka urubva wadzokera kuchikoro nasa yeah hanzokera kuchikoro ndamnorova books guys icharonopfeka rangu bogens yeah pane ka dress code kanonzi kema cowboy yeah unenge wakutokwana yeah tosarongotsvaga yet neband aiwa yet neband next time usada kumhanyirira waona manje mazimbo haana stadium man aiwa tobva tongoti paunograduata tokubatira het but for now togona ngokupa dzedialect dialogue tinadzo dzakawanda idzi tonawo tokupa ino because macowboy mazuva ano ka wakutopfeka kana idzidzidzi because unenge uchingoona wakapfeka katrackers head wachingokiya kane kamwe kakanzi Texas tokutsvagira akakutsvagira but hauna hete Texas kudare handine Texas tech but handine Texas but no for now unongopfeka T yetech iyo T double T Red Raiders but no iri ball kabojens but akanoda kupoli unogona kupolisha bhutsu remba aiwa hamusatye no the team kuZimbabwe rokwanisa kunditumira polish nobvana tongokati make sure unopfeka right color kokumusha kwaindo kuku waifudza mumbu kuku unenge wangurivhara mfana aiwa nobva kumount Darren kune mombe ndokwadzikazara kubwa sabhuku yanzi chimana une chitupa chakuZimbabwe handinacho pakanyorwa kunzi chii pachitupa pakanzi masava matarisi aiwa sabhuku wako ndiani because kwangu inini chitupa changu chakanzi regai wadaro ndobva kubhuku raregai wadaro iyo bhuku rako ndinonzi chii hauna chitupa mpana une chitupa but watanga fudza mombe wakambofudza mombe ndakambofuda uri wega
handiti aiwa kuda ndaizopedzera nazorasa wairasa mombe kana kudyisa munde wani. yeah Manje ndiri mufana ndakambofudza mombe manje apa tawarira richitamba bhora. yeah Mombe dzakupinda manje munda mabamino wangu wairima foji. Ndakamhanya. Manje ndiri kumhanya ipapo manje handina kunopamba kase kawaya kabarbed wire. Ndani ndiri kumhanya ndinodzore mombe so mandazoona pane kabarbed wire ndatopadhuze so mana ndichinzvesa waona pana patone imwe ska panapa. Ndakacheka nebarbed wire akapedza ndicheka ziso saka kufudza mombe mawani. Saka ndapuwa zibhutsu mazi minzwa haupinde munzwa dzerabha dziya munzwa unopinda but this one inenge iri wooden dzingongwanisa kana leather futi but wood ndo number one. yapa munzwa pane chimunzwa chinonzi feso unochiziva mafeso unowaziva awaziva chiomehome so mafeso anenge aitonge chibhora so vadati munzwa tinenge tunyanga so ava ndayambondibaya ndiri mufana vandakubaya soro raswinyirira so panchaenda chadzokera kumba paipeya unotsvaga minzwa yakutongotsika nongonotsika ndotora kavideo yairema right, they got him towing it on. Okay. Finally got a match. Take out on the no. What is it? Tender, no tender. thank you You're very welcome. Actually, the English language lessons have been working. That one's going to be tighter because no one's tried it on. Nanzi inenge yakabata because haina vanamupota vachipfeka iyi yapfeka navanhu vakawanda so vanocleana mukati wacho kana kuspraya yakachena bo dzanyasokwana akanofamba ngedhadha kambani famba zvakanaka ndiri kutraya kuti famba dzokwana zvakanaka ufamba ubojeni ufamba ungowapfeka dzakapinduka kuti left is that ibanana shoes here dzawaida ufamba zvakanaka hawaketa zvinenge zvaita man. yeah Thank you, Mr. Kim. I think we got a match. So when he graduates, we'll bring him back and he'll get a more formal. He's trying to keep up his Texan swag. So Nothing wrong with Texas swag. Nothing wrong with it. Hey, that's why we moved over here because we know that we want to be cowboys. You might want to put an insole in. Okay. That'll take up some of the lift in the back, like the heel. Okay. Hanzi pane zvinopfekerwa pasi mubhutsu zvinonzi mainsole kuti kana uchifamba airambe ichisimukira so saka unobata kana pawalmart mainsole. Saka let's go. He's ready to drive back, so we're gonna check out and you can be on your way, buddy. Okay. Chipisa boots say something to check out. Where you gonna check it out front? Wait, it doesn't matter. Wherever. Do you have a checkout station? Oh, we parked out front. Well, I'll just take them up there. Okay.